Yeah. Ndine machatira. Vana zvaseguru. Ndiona sekuru wako jamani. Vatanga vanhu vai. Baba vako ndo sekuru wangu. Ko ini ndi mwana wa sekuru. Mwana wenyoka inyokawo. Wati chi? Mwana wenyoka inyokawo. Ndi sekuru inini. Ndi sekuru. Mwana wenyoka inyoka. Ndo sekuru wako chaiwa. Iyo mwana wenyoka inyokawo. Mwana wenyoka inyoka. Saka yo ndi mwana wa sekuru kana ndi sekuru. Ega. Koyo mwana wa sekuru ndo amainini sei. Ndizozo kwakadziko. Wana zvinoitika nevana. Kuda. Vanokangana kuti ndiri mukoma kune vapana. Kuda. Besa ndakaona kuti achikuya achitengesa pamusika. Ndana mpana sekuru. Chakuenda kutaka. Dara zizokusa mukuru. Atino uya pana. Ana uya pana hivi. Sekuru vani. Ane kuloti. Uri muzukuru. Saka ana Sekuru wako awo. Sekuru ana. Mimi ndi msekuru wangu. Mwana wenyoka inyokawo. Indri mwana. This one is a snake. I'm also a snake. So. Mwana wenyoka ndezvenyu. Uri muzukuru uyu. Saka mimi muri Ndiri sekuru chaiwo ndo mai vako. saka muri chitate Mai vako ini. amai vangu varipo vaenda samwapi namba ndo amai imi Vana mai vako ava ndakakuzarira. Ndo vana mai vako ava. hamidi uyo Ipapo ndipo ne problem. Polani. Ndipo ne era. Ava mangu arapo. Nyama iwe. awa Vai una vai. ma Ando piramida. all right Iwe Kuko iruma biki. ma. Chi kupasa ndotora. ma Ini ndo ndichauyako kana ndapedza zvande ndichiita. Handizi kuti uchamuruka rini. Saka ndichamboti kare. Ndiona kuti